Madokachere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuva rechigumi mwedzi uno waye kurume patiri kuramba tichirangarira kumana makore gumi kubva patsakatika itaedzamara idi zvakaita kunyangariwa munun'una wacho akatosvikira pakupfawo pokare aribe kuzikana kana kureketeka kuti akatekaira sei akatoriwa nevarume ari kumba yekugeriwa musoro chaiko zvakaita kunyangariwa izvi tikaiti ndoramba tichifira kuti achaboeka. Ipapo pokare nyaya yakaringana naiyoyi kwaane mazuva 5 kubva mubvana anonzi Nadia mabvira kare abatiwa nevarume kuchitumbiza akabva atsakatika pokare aribe kuzikana kuti aripi ari kuitei asi chiri kutorwadza manduwe anga ari munhu anga anosimba anoseza hwokuita kujara miti zvokutoti anga ano nzvimbo yachekwa murehwaku uku yanga yakazara miti ida kujariwa izvezvi kureketa kuno wozanu PF mugwicho waiye Joe Big Matiza anonzi batsirai Matiza ndiye ari kutotekaira achireketa kuti kwai njangu kwai nzvimbo iyi njangu ino miti yakawanda injangu hei manduwe zvakaita kunyangariwa unobva waita kusaya kuti kohoko nayo wakomana vanhu kuita kusaya ganda kuusu zvakaita kudare rekai tigovimba kuti mupenyu iye mubvanayu. Mhuri yomupurisa mutikitiivha kubulawayo akapfuriwa nomubiya cheuya iri kurwadziwa manduwe nekuti nyasi ndipo zvazoburika kutoti aiwa mapurisa akapfurana ega ega akabva apfura iyeyu kubva apfa ipapa asi zvaireketeka manje zvanga zvawanditsa mhuri yacho yakutoti wakomana itai bau rokuti wanga waripo ipapa warekete kuti chii chakanyatsa kuitika nokutoti palibe kuti vanhu vakaita kubaya munhu zvokunge vasingade ba nekutoti pakanyangariwa iye atoikiwa mubvanayo mupurisayo mutikitiivhayu tikundoti mweya wacho uzorore murugare rekai tigombwa kuti zvichatekaira sei. Blessed Muhlanga ari kuramba ariko kujere koko nokuti anzi nyaya yache ichazombwika chitatu kudare guru munyika kuti achapuwa bherochere kana kuti kwete asi kuziva kwedu aiwa achambochengetiwa kuti ambogare arimo mujere wachiita zvavanoda naye rekai tigoona kuti zvinosvika papi. Apawo nyasi kwaburika pikicha iribe kuburika nyasi asi nyasi ndipo yazoita kuramba ichitenderera zvazvoita kuti bazi rinoringana zvokuvakiwa kwomugwagwa munyika wazonyore tsamba yemanyepo yawo waari kutoreketa kuti kwai aiwaba kwai mugwagwa weVictoria Falls uyu mutsvinu uye uri kutonhadzirwa nekambani yobitumen imi rekai tione wakomana vanhu vanoita kutiita muyembe chaiko kutiita vana wavo chaiko ndokwavanotiita rekai tigokuona kuti zvinenge zvitekera sei tikutoziva kutoti ipapa kureketa kuno vanhu vatori mumugwagwamu ndo vanhu vachazotinyepa manje kuti aiwa zvinhu zvakaburika vanhu vakaita kugara mugoronga chaimo riri pakati pomugwagwa ichokwadi ndizvo zvitoriko rekai tigokunyepai mhanduwe pana tazviona tinenge tichikunyepai. Ipapo pokare nyasi wamunangarwa waita kutanikiwa pachena wakomana kuti ndiyonya kutonyepa gweta guru ronyika attorney general pachirungu kuti agoite zvokuti kambani yawo yawakadaiwo iite ndiyo inopuwa basa rokuPOSB ichibva yanzi kavavhurirei chese chavanoda wavhurirei chese musasiye kana chinhu mhanduwe pakaita kuoma herawo dhizondo rapfuura tagokunyepai paye yagoburika ichiti aiwa muri kunyepa ipwito mutungamiriri wenyika adibe chaagoita kuno apa rekai tigoona kuti vachazviburitsa sei. Gweta guru ronyika rakareketa zvarakareketa zuva rochigumi nombiri mwedzi wapfuura mhanduwe idiwi wari kuita kumora zvavo vakuru wonyikawa rekai tirambe takarindama. Mapurisa ari kuti asunga vanhu 3 nonyaya yomatani anoda kusvika 4 ombanje awaboya kumasasa matani 4 mhanduwe ombanje
heno kuti muputiro wacho wangaida kudziita muputiro rudzi ndakaiti goringa yedu kuti ichapedziwa sei. Ukuwo monzora kuita kukwira pamusoro pochuru chaipo mhanduwe kuti arekete nyaya yekuti ndakadzingiwa inini nodare ndakadzingiwa nodare idiwi kuisana kuku kwauku kuchanakidza pamberi papo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Iye ari kuti aiwa zvakareketiwa zvizvi inyaya yekuti ndareketa nyaya ye2030 tichiramba kuti 2030 tikuidaba. Akutanda kuzviona nyasi kuti matare aya anoita kuseenzesiwa novakuru pese paapa aifara achiti aiwa pamatare masvino kunorekai tione kuti achaita sei. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaakuitika. Nyika dzokuEurope wati vari kutumira vanhu vemabhizimusi kuti vauye kunyika yeZimbabwe kuuya kooreketa nokuona kuti wangaite sei bhizimusi muno zvokurima muno zvokuchera apo kare nomasora. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Kwaindoko kutanda kuunza vanhu vakadari kubva kuEurope toramba tichizvitenda izvozvo. Ukuwo Zimura waienda kuBulawayo ikaenda koopfika paUnity Village pamusika unotengesiwa zvinhu nevanhu ipapo. Mutsvakiro wacho mari wari kuitsvaka mhanduwe, kuitsvaka chaiko kusokosa pese parive pawaroda kusiya. Rekai tigoona kuti zvichapera sei. Zviri kuhwadza izvezvi mhanduwe, wazhinji vanhu vari kuziva ba kuti wotandira papi nokuti kwai dhamu roBandama kuChipinge rakagwa rikapadura mvura yakapadura mhanduwe nozuro manhoko kubvira masikati kusvikira manhoko ichindoerera mhanduwe zvokuti kuri kutonzi wapwere waduka wanga wari kutamba muhwizi wakaweredziwa pai unobva waita kuhwadziwa chaiko wakomana kuhwadziwa kusvino. Rekai tindoti mweya yaya wakapfa dai yazorora murugare tichindoimba kuti kuno vanhu waakutoita zvekuendesa zvinhu zvokubatsira ikweyo kumirira mapfene yakuti aite izvozvo. Murairidzi wevakomana vamaWarriors atienda akumbomira kureketa kuti mbanani wandodakisa muchikwata changu kuti ndimbope nguva kune iwo vakomana vomunyika vari kutambira munyika kuti ndinatse kuvaziva kuti vari kutamba sei nokuringa kuona matambiro avo. Rekai tigokunyepai hedu kuti zvinenge zvitekaira sei ipapo tinokunyepai. Apawo Zifa yareketayo kuti kwaita kusonewa masutu iyo inonzi 4 May kuvarume. Apa pano zvimwe zviri kuitika basa apa. Remember kuti iye yuyu Magwizi yuyu akapinda Magwizi yuyu munhu waiye Kwikinero. Manduwe panenge pano mari chete. Rekai tigoramba hedu takaringa munondoziva kuti zvimwe zvacho kwaino vakuru chinomawara chinotekairitsa ba chinomirira kuti chitange chaoneka. Rekai tigokunyepaipo chinooneka mhanduwe kuti zvakamira sei. Toringa dziri kuitika pasi rese. Mapurisa muSouth Africa asunga vanhu vairi nonyaya yekuti kwai vari kurima nokupfuudza mberi kusvikira pakumona mbanje kuti watengese. Aidiwi. Rekai tirambe takazviringa. Apa kuno mumwe ari kufundira zvokurapa vanhu iko kuSouth Africa kuSefako Magato kwai apuwa mubairo hwezviuru 100 zvomari yomuSouth Africa 100,000 rand pachirungu kuti kwai aboya kamushonga kanorapa chirwere chogomarara ramazamu breast cancer pachirungu. Kana akadari aiyo zvaita tinotenda izvozvo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei tikumushira tusvino. Munhu uyu ngokuKongo mhanduwe. Ipapa OMK party wati isusu taenda kutekairitsa vachienda kumuzinda womari wonyika National Treasury pachirungu kuti waratidzire kuti vari kudaba kukwidziwa mari dzomutero. Rekai tione kuti zvine chazvichaita chere nekuti musi wechitatu ndo musi uri kureketiwa bhajeti racho. Mhanduwe pano nyaya apo. KuDRC izvezvi kwaino hurumende tiri kuisa mamirioni 5 kuti tione munhu anotinyepa kuti Corneille Nangaa aripi nowabiya chewairi
okare nowamwe anakadzitape waisiwa mari iriyo mamiliyoni mana okuAmerica kuti wareketiwe kuti waripi, wari kudikana wese kuti wabatiwe wasungiwe. Tikaiti unokunyepai kuti zvikutekaira sei. Mutungamiri wenyika yeKenya senzesa mari yache mhanduwe hino kuti njachechereka kana kuti njonyika, asi apa kumacheche mairi mari inoita zviuru 150 pacheche ibodzi. Vanhu vatoita kuratidzira mhanduwe varida kupisa cheche idzodzo kuti kwai mari dzedu dzamuri kuda kusenzesa. Idina yawe, mapurisa atosvikira pakutomwaya chiutsi kuti vanhu vatize. Rekai tirambe takaringa. KuSouth Sudan kuri kuramba kuchiita izvo zvokuda kunetsana, kunyirana nokumwairana mabhambo kwakanyanya. Ipapa nyika dzokumadoka zuva dzaakutobisa vanhu vadzona varimo munyikayo South Sudan. Mhanduwe palibe chizvino apa. Rekai tirambe takaringa zvedu kuti zvirikutekaira sei. Dande mutande reTwitter kwairavhiringidziwa ipapa wakomana kuvhiringidziwa kusvinu kwairavhiringidziwa zvokutoti wari kuziva kuti chii chaizvo chanyatsakuitika. Rekai tigoona kuti waita izvozvo wachareketa chirei, kuti waboyei kana kuti mbanani. Tinenge tichikunyepai. Mukugumisira kwaino China isusu taakiitawo yedu Starlink mhanduwe inenge ichitanda kusenza munyika dzinosvika 30 tichienda mberi. Kana zvadari chibva waziva kuti panyangariwa apa. Panyangariwa tinenge tichikunyepai mhanduwe kuti zvirikutekaira sei. Iwa China iyi ndo ingangotekeshera kupfuura yaiye Elon Musk, nekuti Musk yuyu anopa muromo kamwe apano pawanza mhanduwe. Rekai tigoona kuti zvichapera nopapi. Asi zvanyasi mhanduwe, rekai tirambe tichienda kobumudza ipapa. Ndini wenyu mhanduwe onawo.